tauya kuzosangana nemisama simba, tauya kuzosangana nemizoshamisa. Sangana inesu baba, sangana inesu baba, tine moyo inoda, tauya kuzotura kwa muri muchene, tauya kuzosangana nemi baba, retala rabakashika, yenda rabakasa tariena, rekele rebokoshika, orita la rabakashoka, rumbito ndenyu muchene, o mbiri osente yenyu baba, ratala rabakashaka, yenda mandere bokosita, una masatari atala rabakashika. Oh, uvepo wenyu baba, uvepo wenyu mwari, uvepo wenyu baba, ratala rabakashika, masita Yesu. We thank you, Jesus. Dita harire amenino kufara isa wangu isa wangu tiwe wanga wadifira isa wangu
boshita nana ya taria tereboshika Nitla imangwanani ano Jesu Reka sata mayaha Shika maya darabasita mayahanda Reka tayana nana mosata mayahanda Kuzotora mbuva yakanaka andeipa mbuva yakanaka andeipa mberi paMwari chivatenda nekuda kwezuva ranhasi imure nderi yakamanda ndari yata rakashandari yakamandari yatata mure nderi yakemende Baba tinokutendai panguva yemangwanani ano tinokusimudzirai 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 tinokupai mbiri Mwari tinokuremekedzai Jehovha nekuti muri mutsvene munotichengeta nevana vedu vanochengetwa nemi Baba munotichengeta pakubuda nepakupinda muri dzedu dzinochengetwa nemi isu tinochengetwa nemi tinopiwa utano hwakanaka nemi tinopiwa zvekudya zvedu zvemazuva nemazuva nemi tinopiwa zvekupfeka nemi tinokutendai mwanakomana waMwari tinokusimudzirai mambo wemadzimambo tinokusimudzirai Ishe wedu makanaka mazvita yenyu mwanakomana waMwari mazvita yenyu inoshamisa amen amen pane vakagadzirira kunzwa shoko rinopinda kwose richipfuura nzine mumapfupa nekuzotidyo mumongo here haleluya konga tinamatireka baba vedu naamai ndo vanogara vakatigadzirira zvikuru kava ivo pachavo vakamira vanenge vachingotipa mabhonzo vakatishedzera vanoshedza vanenge vachingotipa mabhonzo vanotipa madhizeti vanotipa ameno majusi eshoko raMwari tichingokura chete amen ngativanamatire vanhu ivavo nekuti vanotiitira zvakanaka handei pamberi paMwari Baba muzita raJesu tinokutendai panguva yemangwanani ano tinokutendai nokuda kwevabereki vedu pamweya baba naamai chiyangwa tinovaisa mukati meruoko rwenyu tinoremekedza nekukudza zita renyu dzvene tinokutendai Ishe nekutirangarira tinokutendai Baba nekuvarangarira ivo nemhuri yavo Baba tinonamatira utano hwavo Baba tinonamatira mhuri yavo tinonamatira vana vavo ngavaitirwe neupenyu hwavo Baba simba ija spiritually simba ija spiritually simba ija spiritually divine wisdom divine knowledge divine spirit of discernment that they may be able to discern situations tinokutendai mwanakomana waMwari tinokukudzai Baba nekuti munoshamisa mazvita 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 kudzwai Jehovha kururama Baba tinokutendai Mwari wemasimba ose kudzwai Jehovha kururama nokusingaperi amen haleluya tingatore zvigaro zvedu amen toda kutenda Ishe panguva yemangwanani ano ine kuda kwevose vakwanisa kuwaniswa mukana wokuuya muno kuti Mwari vatiitire zvakanaka amen toda kutenda mama vedu vari kupinda ngativaumberere maoko vachiwana chigaro chavo haleluya toda comfortably regedzai timbovamhoresa tichivafarira kuti tinokudai tinokufarirai muzita raMambo Jesu amen haleluya amen nhasi slogan yedu yakachinja tiri kuti kusvika wadona haleluya let's go next time
toda kukwazisa vafundisi vedu. Muri kungozviona kuti panapa tiri sangano rakapfuma nekuti tinana baba vafundisi vedu nana mai vafundisi vedu vanogara vanesu nguva dzose. Ngativafarirei muzita raJesu. Haleluya. Ko tine maelders edu tichitungamirirwa navice chairman vedu baba Manire naamai. Vamwe vacho handichataura nemazita kumana ini ndokufarirai ende tese sekereke tokufarirai muzita ramambo Jesu. Haleluya. Tinana gogo munomu. Ngativafarirei ana gogo. Ana gogo. Ana gogo vanoita kuti tingoramba nana sekuru vanoita kuti tirambe tingonzwa kuda kuuya nekuti tichiti ivava kuzosvika pavachiri kuuya pane zvatiri kuuyira. Amen. Haleluya. Imi nhasi chimotendera kuti mbomboreso hospitality and decorations. Haleluya. Hospitality and decorations nokufarirai muzita ramambo Jesu. Munotiitira zvakanaka. Pana umwe ndakanzwa chiti hospitality and decorations. Asi tiri kungovafarira handiti? Toda kufarirawo kama married couples. Chimbosumukai married couples. Haleluya. Tinokufarirai muzita ramambo Jesu. Haleluya. Amen. Amen. Ini ndangoti ngatirafarira married couples but ndofunga ndo vari kutaura muzvinzwawo. Topiwa mari each couple iri pano because ndo vatanga kutaura. Vamwe vanga vakanyarara vangachingoti amen obva vagara pasi. Haleluya. Ndakufarira Sunday school yedu muzita ramambo Jesu. Amen. Toda kufarira mayouth. Mayouth ane energy. Sumukai mani mayouth. Ayo. Haleluya. Amen. Toda kufarira the tree. Ipapo toti munhu wese ngaambosunguka uchijamba nepaunenge wagonawo. Handiti? Haleluya. Farira baba vedu, musiki wedu, Mwari mwanakomana, Mwari baba vedu, and the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Tingatore zvigaro zvedu. Amen. Nguva ine ikaregedza ndipo kuna baba Mutya vauye nema announcements. Hallelujah. Maita basa sachigaro. Ndisati ndapfuurira mberi pa information desk. Nhasi ndiri kufamba na VC. Regai